Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Tencent vokumbira ruregerero kune vazukuru vaMbuya Nehanda, vari kuti vanga hamene kuti vanga vapindwa nesi. Full video. Tensile kuri pakuzvigarira makadii hama neshamwari? Ndoziva kuti hamusiri right, muri pakunyunyuta nekutsamwa pamusoro pevhidhiyo ratendera on social media in the world. Ndarwadzisa vanhu, vanhu varwadzwa vakawanda, vanhu varwadziwa. Ndaona nekufeela pain in each and every one. Vanhu vasara vachindifonera, vamwe vachindibata kumaWhatsApp, vamwe vachiita sei. Hama dzangu, mundiregerere. Hapana munhu andituma, hapana munhu aita sei. It was a flip from my mind to say whatever I have to say, to take sides on this or something. I hate a lot of people on the way. Sorry, hama dzangu. I'm not that kind of a person. I'm not a politician or whatsoever or intention of anything. Ndongoriwo munhu asina kurwadzisa izvi zvisina kodzero. Ndokumbira muzvipande in your heart to forgive me, to forgive me. Sorry, hama dzangu, ndinokumbira ruregerero. I'm so sorry, very very sorry. I am so sorry, deeply sorry of what happened. It's really sorry for the video yaita viral. Asi kafa mukubatai makadaro, vanhu vari padeep of sorrow, vamwe vari pakushushikana, vamwe vari pakudii. It wasn't my part or my play to do such a kind of a video. I'm sorry, ndokumbira mundiregerere. I'm the very person wamunoziva, Batensen. Ndokumbira ruregero. Handidhakwa, handisvute vodka, but zvangu a slip of thinking pakutongoita video. Sorry, ndokumbira ruregero, hama dzangu. Ndokumbira ruregero, mafans angu, maZimbabweans kwese kwamuri. Find it in your heart, forgive me. I am so sorry. I am so sorry to each and every one of you.